Yeah. Temchiona kuti laptop apa zvaita here zvatiri kuita panapa. Right, vazukuru vasekuru seiti. Vazukuru vasekuru seiti. Manheru akanaka, manheru akanaka. Ese vazukuru maswera zvakanaka here vazukuru vasekuru seiti. Ndokumbura vapinda pastreaming ndokumbura mungonyora mazita munoziva nyaya yachona. Tinombotana takwazisana kana tasweresana taswedzana tanga tamboswedzana. Streaming yedu is going to be very short. Streaming yedu ipfupi. Maswera say right. Lucia Wena, thanks very much mzukuru wangu for waiting. Tenzia, thank you very much for waiting. Right. Zim SA runners, thank you very much. Zurikudi mzukuru wangu. Zim SA runners, thanks very much for coming. Thank you very much for coming for live stream. Ye vanhu vakuru. Birthday revanhu sekuru munhu mukuru wazukuru. Sekuru nemutungamiriri wenyika tiri vanhu vakuru vakazvarwa pazuva iri. Handiti. Tendai Chengeta, thanks very much muzukuru wangu. Waswera sei zvako? Right. Tabet, waswera sei muzukuru? Thanks very much for coming. Ngatingoshaika streaming yedu kana WhatsApp group. Unongenda pakati share and then ovati copy ovano paste ku WhatsApp group handiti. Learn more. Waswera sei learn more shoko muzukuru wangu. Thanks very much for coming. Chino waswera sei muzukuru zviri kudidi? Kuri sei kwauri? Right. Zviri kudidi muzukuru? Yeah. Seseleya zviri kufamba here. If muzukuru wangu zviri kudii? Waswera sei muzukuru wasekuru seiti? Right. Vazukuru zviri kufamba here. Maswera sei kwamuri? Right. Tiri panapa kwe only 30 minutes. 30 minutes handiti. Nhasi izuva guru, zuva randakabuditswawo muchizvaro chamai vakazvara. Thank you very much. Thanks very much Tendai Chengeta for wishing me a happy birthday. Thank you so much. Fed mzukuru, zurudi wasura boy. Yeah. Birthday rasekuru nhasi. Vanhu vanorema muZimbabwe. Vanhu vanorema muZimbabwe vakazvarwa nhasi. Ndurunyepe mai. Handisi unyepa. Vanhu vakazvarwa muzuva ranhasi vanorema. Sekuru nemuzukuru. The only Zimbabwean uncle kana president vandoziva kutoti tina sekuru vedu. President his excellent. Vandoziva kutoti takazvarwa same day. Yeah, vanhu vanorema vakazvarwa. Watazvarwa nhasi hatiri zvimanyu baby. Thanks very much. Your boy Beats waswera sei muzukuru? Tisu vanhu vacho vakazvarwa nhasi. Tisu. Right. Osman, thanks very much. Thank you very much. Thank you so much. Anzi Tameri, thank you very much muzukuru wangu. Thank you so much.
Thanks very much. Pedi. Majuri. Zurudi. Aiwa, ndikatadza kutoonaiwo Majuri apa vibes yachonaka pane pachitoshota live wire. Ndiwe live wire yacho. Thanks very much muzukuru wangu. Thank you so much. Nometa Mangwana. Thank you very much for wishing me a happy birthday. Kensi Ashiko, thank you very much muzukuru. And ndimunoita kuti zviitike. Yeah, nemutwini wangu nhasi pakazvarwa malegend, the only Zimbabwean uncle the only president. Hakuna here anogona kusenda linki kuna president. Ndakangana wasendera linki dai vatombouyawo pano palive president because ndine zvandiroda kutombowakumbirepo panapa. Da kukumbira present from the president, present from the president. Rutoida iyi ndo yandichanetsere. Muzukuru wangu kuzvarwa zuva same day neni orega undoonawo. Kana guys vanhu anawana time hangu yekufonera ku State House, but vanhu vanokwanisa kungosenda link, sendai this link. Right. Tinyiko unochitaura here chirudzi chezita rako iro muzukuru? Kana uchichitaura namina nachivalavula changa nachitiva swinene. Tiniko. Nyaya hadzishaikwe, nyaya dziritoripo. Sekuru havangouye. Nyaya ndo dzatatouyira muzukuru. Thank you very much. Tatenda. Thank you so much muzukuru wangu anditi. Thank you so much. Thank you very much. Right. Nhasi zvandoda kuita vazukuru ndoda kungoti chero chaurikuda kubvunza kuna sekuru, anything, feel free to ask anything. Pinda mustudio anditi. Ndofunga changotora vanhu vashoma, so kurumbidzai matopinda mustudio. Feel free kubvunza chero chauda kungobvunza muzukuru. Uya mustudio wouya todi wondibvunza. Maquestions ndiri kumatambirira muno mustudio anditi. Right, so you are welcome. Ndaisa link. You are welcome. Uyai mustudio tizombotaura nasekuru venyu anditi. Wakasununguka kubvunza chero kana chitoti chero zvaunofunga kuti hazviite muzukuru. Uya uzobvunza sekuru ndevenyu ava. Zivai sekuru venyu pabirthday ravo anditi. Right. Ndichitaurawo ndoda kuti ndisvike pandinotenda mai vakandizvara anditi. Ndoda kutenda mai vakandizvara. I'm so happy, I'm so glad. Usually pamabirthday pangu kana ndiri kure ndinovafonera. Ndovati ndovakorokotedza kuti mazvara mwana. Usually that's what I do. Ndinovafonera. But nhasi handina kuvafonera. Nhasi ndatomboita ndachitombokanganwa nebirthday. So what happened is that izvezvi let me see, some 20 minutes ago, mai vandifonera vachindikorokotedza. Ndakafonerwa nevanasikana vakandikorokotedza. So I'm just excited kuti zoni mai vakandizvara muyeradziva vandifonera vachindikorokotedza. Ndichida kutenda umubereki akandizvara kuti ndinzi ambosendi nhasi zviri mumaoko avo. Ndofunga foto ravo ndoramawona thumbnail anditi. Pixie, thanks very much muzukuru wangu mukuru. Thank you very much anditi. Thank you so much nekundiwisha birthday. Thank you very much. Right, sekuru vane vana 3. I've got three girls, 3 daughters, and 2
2 vachona vane ma9 years and the other one ane 7 years. Handiti ndo sekuru venya. Handiti mazvinzwa ndinowana 3. Yes, mzukuru wangu. Sekuru. Yes, mzukuru. Maswera sei? Waswera sei mzukuru? Taswera sekuru, dangoti makorokoto nebirthday. Thank you very much. Thank you so much mzukuru wangu. Hauna zvauri kubvunza here kuna sekuru? Tanzwa muchitaura kuti mune vana 3 hamusi kuda kuti tiite wechi4 here. Wati? Tanzwa muri kutaura kuti mune vana 3 hamudi wechi4 here. Kwasara vamwe 3 to go kuti vaite 6. Saka munogona kungouya sekuru, mbuya vatoripo pano. Ndogona kungouya? Uripi? Tombocelebrata. Manje wakavhara face. Wakavhara face mzukuru. Ndikuitira kavamwe kuti vasazoona. Aiwa, vamwe vanofanira kutoona sekuona kwavari kuita sekuru. Havana toita manje mzukuru. Pakangowanikwa wekuita naye chete, havana tomirirana. Mungashaya here sekuru nemawandiro achakaita isu vakadzi? Kushaya anogona kushayikwa kana kuwanikwa zvoko. Serious. Hati vazukuru vacho hamusi kutsvagira sekuru. Aiwa sekuru tokutsvagira vasikana vazere. Munongotaura zvamunoda imi chete. Serious? Hongu. Saka regai tizviiteka paweekend. Manje muri kupi sekuru imimi? Ini ndogara kuUAE, ndiri kuDubai. Manje weekend yazvika sekuru, istiri kuno kuAfrica. Istiri kuno kuAfrica. PaAfrica padhuze apa. Kure kwegava ndokusina mutsubu. Aiwa, hairipo sekuru, nakoti ndingokorokotedzai nebirthday renyu. Thank you very much. Thanks very much for supporting channel yedu, handiti? Sekuru, murambe muchitipa zvinonakidza. Aiwa, handisi kumira. Kutokura kudai kutokurawo kwenyaya. Ndizvozvo chaizvo, todzida nyaya fani. Taurai zvei. Mastreets esocial media. All right, sekuru, much love. All right, love you so much, mzukuru, handiti? Yes, sekuru. Thank you. All right, bye-bye. Right, thanks very much, mzukuru wangu nekuuya, handiti, nekuzondi bless. Thank you very much. Right, hanzi naro happy birthday kule, wish you grey hair. In fact toda kuzoona vana sekuru chaivo. Grey hair. Thanks very much Haru mzukuru wangu, handiti. Grace Dondo, thank you very much nekumira na sekuru, handiti. Wabva wati happy birthday sekuru, it means muchaita president because nhasi birthday rayo Yoweri Kaguta Museveni wekuUganda. Usantaurire. Saka ini ndinosha birthday nemapresident. Saka ndakumperi. Right. Ndakumperi. Kumperi. Thanks very much. Mzukuru wangu Grace Dondo. Right. Nunga mzukuru wangu Lady Skara, thanks very much for coming to the show. Muriseko uncle.
ndiri bho, muri sei? Tiri right, toti happy birthday. Thank you very much. Thank you so much. Aiwa, ndangopindira kuti tingofara. Chokwadi, hapana chekumirira. Kufara ndo zvatakataura. Kuti vakawanda vakatadza kusvika pamasvika. So, tofanira kucelebrate. Yeah, that's very true. That's very true. Mangani manje. Ndakura. Zvanani. Kana unziwo sekuru vevanhu. Kana unziwo sekuru vevanhu. Aiwa, unotoona zveshu atina sekuru vedu. Aiwa, tinoona nemabasa munotibatira. Kundisedzereko vari pakata. Esi muzukuru. Sekuru. Maswera sei? Aiwa. Musekuru waswera zvakanaka, muzukuru wangu waswera sei? Ndiri right, muri right here. Aiwa, tinotamba. Yes, muzukuru. Asizve atindoti makore awedzero pamangani. Wati ave pachi? Tingangopemberera kuti makore awedzero ndeipi. All right, sekuru ave 33. Hunde. Inga maende neangu. Aiwa, proof iri panape. Ndezvedzinza. Asi makamusika maione. Tikati zvinokudzwa. Taurai zvei. Makore afamba paya. Sure, zvakuda mbuya. Mbuya achauya havo. Ndozvandaida totaura kuti angochirora imi. Regai tiite tuone kuti mbuya vacho vanouya here. Toda kuti tizoita program yakangomirira mbuya chete. That would be great. Regai ndinotenga nyama ndisanogocha. All right, nyama ndo yangoshota nhasi, zvimwe zvese ndapiwa. Aiwa, raramba chikiitai zvakanaka. Thank you very much for coming. Thank you for gracing my birthday. Aiwa, ndichanyatsouya kubhokisi chaiko ndoti nemakorokoto. Hapana chakaipa, rine rakavhurika. All right, sekuru, stay blessed. All right, thank you. All right. Okay. Sekuru. Right. Michael. Sekuru murise. Musha zodi mzukuru wangu. Aiwa, bondi mada kuita. Aiwa, takura, tafamba hatarwa ndima sendima. Tangoti tingoti happy birthday. Thank you very much nekundiswirawo birthday rakanaka. Abatiza. Right. Okay. Makore ari 33 mzukuru. Yes. Sekuru. Mzukuru. Regai ndinolodha keke mutraki umo ndiri kudzoka. Right. Uri kuona kuti chii manje mzukuru? Inini hands once a truck driver, always a truck driver. Hatigone kubva pamatraki pafreight line ipapo ndo pedu nepabenzi pamaactros. Aiwa, tiri pamwepo sekuru, ini ndofamba nemamain. Oh man, aiwa, ndimi muri kubasa. Aiwa, iri boss sekuru, ndiye wenyu marange. Konochinja mazita unozvitireko. Aiwa, sekuru nuka ndoshava.
Oh, ha. Ndatoshaura kuti ndiani ko ndi-icon parise parodi amene wakunoka padhopa. All right, thanks very much mzukuru. Tendai. Maswera sei uncle? Ndaswera zvakanaka, waswera sei mzukuru? Ndaswera. Better. Otherwise kuri sei kwauri? Kwandiri kuripo indangopindira hangu kuti ngoti makorokoto makorokota. Aiwa, tinotenda nekuchembera. Yeah, I wish you many more years to come. Ndinozvigamuchira zvakanyanya. Thank you very much. All right. All right, uncle. I just want to make a wish on your special day. Eh? Wish. Yeah. I just wish kuti ndione mai vangu vakandizvara ka. I just wish to see vachipinda mu 100 years. That is my wish. Wow. I wish kuti dziva vapinde mu 100 years. Vari vatano. Okay. Wow. That is beautiful. That is great. Dziva ndoda kuvaona vachipinda mu 100 years. Vanopinda. Amen. All right, uncle. Bye-bye. I just wanted to wish you a happy birthday. Thank you very much for coming through. Thank you so much, Mzuzu. Pleasure. Right. Craig Marshall. Hello, sekuru Mursi. You're right, Mzuzu. Happy birthday. Thank you very much, Mzukuru. Thank you so much. Zvinokudwa. Kutokura iko kutochembe. Ndokutonzi sekuru kwacho. Yeah. Ndokutonzi sekuru. Inini wanga uchizera kuti ndinoshare birthday na president Emerson Dambudzo Mnangagwa na president Yoweri Museveni veku-Uganda. Ndanga chunguza chiti ya ED. Yomwe wacho. Right. Saka ndanga ndichida kuita chikumbira chekuti zoni kana ndimi mune vemasocial media anenge akwanisa kungokudzawo president kuti ndiri kudawo president yangu from the president. Zvichemo zvedu tiri pasi zvokuti mukasatotaura imimi vemasocial media umo hatinzwiki. Asi ndiri kungodawo president yandichauya nayo panapa ndichizopresenta ndapiwa na president Emerson Dambudzo Mnangagwa. Mukandisvitsirawo ichocho mune magona. Yeah, saka nhasi maswera muchiteko pabirthday penyu. Ndatokangana nezvebirthday ndatoswera hangu kubasa. Nhasi ndaswera ndiri pabasa ndiri busy. Dai mambobuda ka mambonogocha sekuru. Zvakaoma muzukuru. Hapana kana muzukuru kana 1 atumira kana 1 US zva. Vachatumira. Tati vazukuru venyu tichatumira. Tumirai mapresident ndichiri kutambira zvangu. Ya, mai manje anenge akutosvika tindwari. Ya, mai manje. Right. Ndiri kuisa linki vamwe vada kupinda zvavo vada kubvunza anything. Hauna mubvunzero waunayo wauri kuda kubvunza kuna sekuru? Yeah, ndanga ndisingazivi kuti matina how many years? Ndane 33 years mzukuru. 33 years. Mwari vakukuchengetai ende ngavaramba vakadaro. Taura hako.
33 years. Ndine vana 2 vasikana vane 9 years. Kuroti ndakaita ndanga ndine 23 years ane. Yeah, kuma 2020 bro. Yeah, kuma 24 years ndo pakazvarwa first born kangu. First born yenyu zita ndiani? Anonzi she, and then vanhu munotera kacho anonzi Tanyaradzo, so vazhinji vanongonditi Baba Tanya. But ndofarira kudanwa nekadiki manje kanonzi Tine Vimbo, so kumba kwedu vanokati Tine V. And you know what, these daughters, they just called me about 20 minutes before ndapinda mushow vakandiimbira. That was very sweet and thoughtful. For the first time ndopa vatanga kufonera vachiziva kuti Dendi vane birthday. Vanoziva zvinhu zvavo. Yeah. Konasi mukomedu yo boy avasi kuti join here nasi. Yo boy amene oti aripo zvake papa. Anomboshaikwe ndamboita streaming asipwe. Anenge aripo achiona zvine zvichiitika. Yes, Michael, welcome back. Yeah, ndadzoka. Yeah. All right. Hanzi nemuzukuru wangu Patricia Ruvengo, happy birthday sekuru Tenzi, varamba vachikuchengetai nekukupai zvishuviro zvenyu. Thank you very much muzukuru wangu. Thank you so much. Priska, thank you very much. Hanzi happy birthday Uncle Sein. Makunyatsoita sekuru chaivo. Ende kadiro kandinoita kukura, so you know, ndaimboti ndikaenda kubaba kandikanogadzirwa ndaisa to dye musoro. But also the way I'm enjoying my gray hair, kana baba wangu is actually surprised with what's happening mazuwana usikuda kudhaya. Ndikati ndo pane signature yekubasa. Mana zeta angu nebvudzi. Aiwa akuita sekuru chaicha. Right. Bvunzai mibvunzo wazukuru. Bvunzai mibvunzo. Mamchiti mwana wenyu wechitu Alright, ndachiti ini zvandakaita vazukuru ndinana baby mama 2. Ndinana baby mama 2. I was married pandakangorora ka1. Ndakaita mwana and then 3 months along the line ndobva ndaropafadzwa nekamwe futi kamwana newife, ex-wife, of which it was good. So twana twangu twakaenzana 3 months different. Saka twakaenzana. But it's just nevimbo ndina sekuru wangu vane nevimbo ndomubatira. Ndina vamwe sekuru wangu vane mwana kana manje naye zvototi ndotosvira kuti mwana wangu ndotosvira. Tine vimbo. Ndorida simedi sero. Zita rakanaka. Ende vana vacho vanonzana Tine vimbo. Vana vari intelligent. Welcome to the show muzukuru wangu Timan. Muzukuru wangu achangopinda. Hello. Anenge asiri kutinzwa. Anenge asiri kutinzwa. All right. Major, you can ndaisa link. Chingoenda pa link unopressa pa link and then rinobva tokudza kuti unopinda same studio. Chingoenda pa link and then ukapressa link unobva watopinda mustudio. Wanzwa? Ada upinda chingonopressa pa link and then you come through. Kukeke mazita dzego. Taura neni mzukuru? Keke madikwa dema yana rutari chika.
ndamuna kutenga here keke ndouya naro ndotenga ndine mazukuru wakawanda ndakutoita vazukuru 8000 vazukuru Ndondwari chazvigadzirisa. Ndikati tichazvigadzirisa Ndondwari. Gadzirisa ipapo vazukuru wangu hei amenoti mune madi. Right, vamwe wada kupinda mustudio tasarwa ne 10 minutes chete. Ndaisa link pazasi. Icon parikushayiwa ndiri kutoshaiwa vanondiimbira mustudio hamugone kuimberwa zukuru vanongoimbawo vakomana vakomana right Craig uchiripo era Craig right any question uchiri nemubvunzo here muzukuru Yaiwa naita ngoti murame 3 yako asi majokes. What? Ndati kuita makore 33 asi makore angu. Akusutamba kukura kuchembera. Ozo murame kukura munyashi. Ndinogamuchira. All right. Bye bye ango. Thank you very much. Thank you so much nekusupport anditi Michael. Kama supporta pamusha penyu. Aiwa ndizozo pano ndopatarirazi. All right. Thanks very much. Sharp. Thank you very much. One side world, thanks very much for wishing me a birthday. Manyai TV, thanks very much. Mwari wari kuramba wachingotipfudza mberi. Thank you so much. Janet, thank you very much. Thank you, Munya. Sekuru. Thank you very much. Right. Yes, Timani Muzuku. Ndambo distractiwa nevanhu vasingade kugara kudzimba dzavo. Hello. Timani. Ameno zviitika na Timani. Vakomana havasi kuda kundiimbira. Rosi Mugumira, thank you very much. Smeli pa Botswana apo, thank you very much. Uhaporoni, thank you very much. Link, ndoda munhu wekupesira auye muvazukuru. Wekupesira anoda kubvunza anything akora kuti sekuru vakuzikanwa. Watiti? Sekuru vakuzikanwa umana. Vanhu vakuziva sekuru vavo umana. Vanhu vakuziva sekuru to an extent kuti hapachisina kana nemubvunzo. But it's good, handiti? Zvinotenderwa, ndinozvifarira stereki kuti tizivane. Right, currently vamwe vangada kuziva kuti sekuru zvakamira sei. Currently sekuru is not married. Handiti? Sekuru wenyaya is not married. Ndi muna sekuru chete.
Right. Thank you very much, Vimbai Wacho. Thank you so much. Nekundiwisha our birthday. Pazuva ranhasi ka 333 muno muZimbabwe 32 vanhu vanokwanisa kundibatirawo president Emerson Dambudzo Mnangagwa mungu wacho hanzi nauncle happy birthday handiti nasekuru vevanhu the only Zimbabwean uncle number 1. Number 2 ndodawo present from the president Emerson Dambudzo Mnangagwa. Ndiri kukumbirawo president yangu. Nyaya yandiri kudira president ndeyekuti zoni makazvarwa pazuva rakazvarwa vanhu vakuru. Ndini sekuru weZimbabwe, the only Zimbabwean president. Ndauzviti president, the only Zimbabwean future president kana Mwari achingadi azviita, but the only Zimbabwean uncle ndini, hakuna umwe. Yeah, welcome to the show muzukuru wangu Fadzai. Sekuru murisei. Ndiri right urisei muzukuru wangu. Today. Thank you very much. Augonewo kuimba here muzukuru, chingondiimbireiwo man. Chimboimbireiwo sekuru. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear uncle. Happy birthday to you. How old I am now. How old are you? Wapakangano. Ndobva ndato. How old are you? Old enough. Yes. Ayo chimboita iri kwaya na Banyai TV. Chimboita iri kwaya na Banyai. Ipapo makatowanda zvenyu vazukuru. Right. Happy birthday to you. Oh, wait. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, sekuru. Fadzai uri kundirira. Mirai. Wait, Fadzai uri kundirira. Pane bhesi riri papo handisi kurinzwa. Bhesi handisi kurinzwa ne. Okay. Banyai TV, haunawo bhesi riri padhuze newapo. Uri wega bedroom mako. Sekuru handisati ndawana munhu nditsvagirei. Oh, all right. Ipo panapa ndoda nhasi unofana kubva une munhu wako. Pano unofana kubva une munhu wako. Right, chindiimbirai. Under one condition. Mukagona kunatsondiimbira zvakanaka. Unobva une munhu wako. Ona Fadza ane munhu wake. Right. Asi munhu wangu. Mirai ndiimbe sekuru ndiwane one. Ndiani waunaye naye Fadzi muzukuru wangu? Kamwana kangu aka. Good. Banyai, dana mukomana ndakadzoka kuforoza aripo. Upi? Dana muhombe wachoni. Muhombe? Tonight. Oh, yeah. Umwe nomwe ngamire nemwana wake. One muhombe. Umwe nomwe ngamire nemwana wake. And then moita kwaya dzenyu. Takudzwa. Kana dana vese toda kuona kwaya inogona kuimbira sekuru. Then that's alright, chita soka. Chimbovhara mic yako Banyai. Vhara mic yako Fadzi atange kutoimba nekwaya yake. Come listen. Fadzi, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear uncle. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now? Right. I'm 3 years. Ona pama views tinechi 33 exactly. No makora angu iwa. I'm 33 years old now. I'm 33 years old now.
I'm 33 years old now, family. I'm 33 years old now. Kwaenyi ameno ikabudirira because regai timbona kuma comments ndimuchatudza kwaya inenge yagona right hande panyaya Atimbe happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Sekuru. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Sekuru? How old are you now? Who is your girlfriend? Who is your girlfriend? Who is your girlfriend, Sekuru? Alright. Moda kona girlfriend yangu. Nasi munoiona. Welcome to the show, mzukuru wangu. Trevor. Sekuru. Trevor, zviri kudi. Kuma comments ndudze ndanani wagona kuimba. Banyai kana uti fadzi. Zviri kudini Trevor mzukuru wangu. Zviri kutsobida malume kurize. Aiwa, zviri kutsobida, zviri bo. Namatara nemalume. Nenondafarisa zvisingaite. Paringoshota chinhu wani. Paringoshota chinhu wani chete. Cheese, malume, happy birthday. Thank you very much. Augona kuimba here mzukuru umbopuruvira vasikana ava kuti no, you can sing better. Auna wako here padhuze apo mubetserani. Aiwa, ndina malume, ndinobachura zvangu. Aiwa, zisero. Zisera risire munhu ari kutaura chokwadi. Uchidawo uritomuona zvako kuti handina munhu. Ende muzukuru wangu kana ari papoka asiri kuda kuonekwa akapusa ndiye. Ngauye aonekwe. Hamuna malume nongo ayani. Unogoita wega sei? Apa ndina banyayi anonzi Shai. Musikana wandinaye apa anonzi Shai ari ega. Iwewo futi uri wega. Musandidaro asi. Iyo takafijana manje. Handishai ndakuudza muzukuru wangu kuti pabirthday rasekuru unotobva nepresent yako. Mupei application kule munayo application. Mupei application yangu. Inzwaka muzukuru namba dzabanyayika. Namba dzabanyai ndichingopedza streaming inoika ndichaisa phone number dzangu. Uya kuinbox kwangu muzukuru. Ndikupe phone number dzemusikana. Anotodriver mangwana. Anotodriver mangwana akakuvinga. Usatombonetseke zvako musikana wacho anodriver achiuya. Gorera. Mari yepeturo ndotsvaga. Bye-bye, Sekuru. Thank you very much, Shai. Thank you very much. All right. Number one malume. Zvatoita handina muzukuru anoshaya wake po pachinzi hapana asina wake. Hakuna sekuru andazviona ndagutsikana. Samuribatika papi sekuru apo ndinokurenyaya.
murubatika kupi apa? Hey, muri kunakidza vanhu sekuru. Serious, nenoti nendichitofa nakidzwawo nevanhu vazukuru vangu. Hey, saka muri ndokupostira sei kumastori acho? Wati ndiri kudi? Mapani apple so. Musoro wepani apple munozvitagira. Ndoswera mumastreets esocial media. Mejuri wazouya kamejuri. Alright. Ndoswera mumastreets esocial media muzukuru ndokubasa. Malume andikaona ndobva makagona manje papa. Right. Yes, Mejuri, welcome to the show. Wangwatambura upinda mustudio. Rega timbokwasira muzukuru asati atiza yeyo. Maswera sese. Ndaswera muzukuru wangu. Waswera sei? Very boy, happy birthday. Thank you very much. Ndaifunga kuti uchabuditsa mafireworks otanga kuti pop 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 pop. Ndine flu. One flu. Alright. Aiwa, still kana mangwana unogona kuimba futi. Ndine ndichiri kungocelebrate kusvika paweekend. Alright, thanks very much Mejuri for coming. Thank you very much. Right. Wanga uchiti chii muzukuru wangu? Sekuru inini ndandisina basa nemi sekuru. Alright. Chichakazoiti. Kuswera nezuro. Ndine zuro ka. Ayo kuswera nezuro nobona kuti ndandakasaririra mani. Ukadzokera kumashure ka. Ukadzokera kumashure mbichana ndopa uchaona kuti wanga wakasaririra muzukuru. Because nyaya dzacho because vana ndo the only Zimbabwean uncle. One sekuru muZimbabwe. Sekuru vapresident kubva kuna Mnangagwa ndini sekuru. Kuenda kuna ana Chinozi, ana Chinotimba vesa ndini sekuru. Nelson Chamisa anototi sekuru kuchibhigwe ino. Ande futi ana Madam Boss ndini sekuru. Ana Twabam ndini sekuru. Niko munhu wese inongori sekuru mastreets esocial media. Ende ukatoona munhu asingatoti sekuru ka kuna sekuru munhu iyeye amenoti anenge asati avanzwa je. Azivi kuti muri hanzvadzi yamai here kana kuti muri chii sekuru? Uri kutonatsotoziva usekuru hwacho. Muri number one. Andanakidzwa nasandirari nashi. Unomboona mavideos ekumashure vazhinji vari kuti vakazomuona mavideos vazoa kuti chinondinakidza ka munhu akatanga kuona video ranhasi unozomuona akomenta video ranezuro, unomunzwa futi akomentera kuswera nezuro, unomunzwa akomenta relast week, akomenta relast month. Komenti but andakatanga ndisingakomenti yapani apple apa kandiorora apa kandipedza manje. Hekati iyo yandiri kutoirongera iyoye ndoda kuitawo yangu. Musati maipedzera. Handiri kutoendawo ndikuona kuti ainoita. Mudze nyaya yake vakati aifaite nepolitics kwete nezvevakadzi. Alright. Ndichamutaurira. Kana kuti ari kutozvimbo koma celebrity unoziva kuti do you know kuti vanhu vanonyanyoona pachannel ino ima celebrity ukatoona celebrity zisingauye kuzoona kuchannel kwasekuru idofo celebrity iro.
because sekuru iwani muZimbabwe urega kuona kuti sekuru vataura kuti kudii pamusoro pangu. Saka imbondiudzai sekuru. Palive chat apa munobatika mazuva apa? Palive live streaming. Kazhinji toita pamaweekend. Zvongoita kuuya muzukuru because woona channel ino haisi channel yasekuru. Ichannel yenyu. So inini mukangondiudza kuti sekuru tiri kuda kumboita live streaming ka. Inini ndiripo kuita zvido zvenyu. Ndinowaridza channel ineyi. So but kazhinji Friday, Saturday, Sunday ndo mazuva atine takasununguka kuti tinatsoita. Tichanakiro malume. Modza vamwe kuti vasubscribe zvakatofanana nevamwe vari panapa izvezvi pastreaming inoika vasati vasubscribe ka vazukuruka chimbovaudza kuti vasubscribe vaudze muzukuru chimbovaudzawo zvawakasangana nazvo. Ini ndakaisa ichi vazviziva dzakabhera bhera hana zvaringaita. Alright havaudze because panet indikataura kunonzi ini ndikataura kunonzi naoneni pamberi pasekuru. Taura zvako hanzvadzi yamai unenge uchada imwe ipi futi hanzvadzi yamai vako? Ndirutoti ukasaisa bhero panapa uchada ipi hanzvadzi yamai? Unenge usingatofarire mai because mai vako ndo hanzvadzi yangu. 100% correct. Muri number 1 ipapo vaudze vanhu next time vari kubaya pabhera. Taura sepapapa wamboonera channel wamboonera muzukuru kuti channel yedu yane 7,970 kana ndiri kukanganisa 7,970. Tiringotsvaga chete masubscribers. Asi channel ratokura. So zvatiri kuita tiringotsvaga chete 30 subscribers kuti nhasi titorara tatova 8,000. 30 chete vada kutendeuka. Yeye tichakuitirai manje. Tichakuisirai upresident panasekuru. Ndimi muchata president wanasekuru. Ayo ndinogamuchira. Basa ndatotora. Aiwa sekuru ndimi president. Thank you very much muzukuru. Ukaona uchiendosiwa nevazukuru vakuru seweka. Aiwa ndatova. Matova because ipo panapa zvapakanakira ka. Panapa pakanakira chinhu wani. Hatina nyaya dzasingataure ndatina vanoyera kumberi kwedu saka ndotadza nekuita president. Handinawo ndinozeza. Hapana. Ende hapana nokubata izvo. Hapana. Anenge atondibata ukaona ndikakutsura semuzukuru wangu ndinotaura kubva kuna president wenyika kusvika kune munhu wekupedzisira wemuZimbabwe. Ukaona ndikakutsura kana kuti ndikakukuridzira ukandigumbukira, hausi kugumbukira inini. Ziva kuti unenge uchitogumbukirawo nehanzvadzi yangu vanhu vamai vako. So sekuru vanongonzi zvasekuru hamuzvizive. Sekuru hamusati sure. Hamusati makwegura.
Saka apa kubva patanga show vazukuru ndiri kukumbira kuti tingocelebrate tasarwa ne5 minutes tipedze show. Tiri kungokumbira kuti ndingoona 20 masubscribers. Tiri kungoda 20 masubscribers kuti tiite 8000 tibe tatocelebrate 8000 izvezvi subscribers. So please vazukuru asati asubscribe chingosubscribe izvezvi please. Tiri kungoda 20 just subscribe ticelebrate 20 birthday rasekuru plus 20. Unaona chete hazi kusubscribe mudzeka. Aiwa, akusubscribe nga uchitosubscribe it's for free. Kusubscribe kungoreva chete kuti uri kuti zoni sekuru vakauploada nyaya dzavo dzinge dziri dzinowirawo pagadget yangu ingava foni kana kuti laptop kana TV dzinobva dzangouya direct. Same time pandinonga uploada unobva watongoona hauna need yekumbodzitsvaga dzine dziri tori front page. So I'm your family. Vazukuruka ndosaka ndakataura ndikati panapa hapana anonzi mafans, tiri family andi tiri mhuri. So zvatiri mhuri chingosubscribewo muzukuru kumhuri yenyu. Panapa ndo pamunotenderwa kuuya muchitaura zvamunoda. Unototaura zvaunotoda kana criticism. Ndakambotaura ndikati ini ndinogamuchira criticism. Ukada kundicriticize ndosaka muchiona kuti I'm open kuti munhu ngandibvunze zvaari kuda kundibvunza even palive. Nyange ukada kupinda kundicriticize I'm ready. I'm ready for criticism. Because I see channel yangu ino. This is not my channel. This is your channel. Yeah. Ndachida kubvunza vazukuru ma-t-shirts aitewe. What she? Ndanakirwa nemi ndikasvika pakupisa poto yangu saka ndichadye. Saka uri kurevesa kuti uri wega zveshuwa. Uri wega. Auri kutorevesa. Auri kutorevesa. Saka kune ariko here azoita kuti ainunura. Pane ariko here anonunura apo. Ndazwa Simeo ndo ariko wacho. Simeo ndo ariko wacho. Haizi pressure. Sorry. Right. Ndatova bored. Inzwi wakam. Hanzi haisi pressure. Inzwi wakamuzukuru. Pane nyaya yema-t-shirts yandataura. Channel yedu yakura inoda kuti tinge tine hembe dzedu dzatine takapfeka nemanonzi machi nema-cape, t-shirts and caps. So ndanga ndichifunga kuti tiitewo logo. Tine logo redu rinyowani riri kugadzirwa reSaint TV. Rufunga kuti tibe t-shirt yedu inenge ine logo rechannel yedu yakanzi Saint TV. Kumashure pamwe yobva yanzi Saint Family. But zvandanga ndichifunga manje ameno kana zvichiita this ma-t-shirts haasi kuti ndoda kutengesera business. Aiwa, haasida kutengesera business kuti ndiite mari. Aiwa, ndinoda kuti tikatengesa ma-t-shirts anditi mari yachona ndiri kuona kuti kune hapana chinhu chinondirwadza kuti tine nherera dzakawanda muZimbabwe, tine vasinotambura and hatikwanise kuvapa sometimes nekuti tinenge tisitori nawo. So what I was thinking, ndanga ndichifunga kuti tikaita ma-t-shirts edu oenda towards charity kuti ma-profit atinenge tiwana chibva no mari yachona yotunatsoonekwa tichitozviita pajekerera chitora ma-videos tichinopa vanhu kwazvinofanira kuti zvinge zvichienda. Yakadiniwo pfungwa iyo? Iyo ndo nyaya munoionawo sei vazukuru? Izati even inini pachangu ndotoidawo t-shirt iyoyo ndipfeke.
All right. Uri kupiwo mzukuru? In Cape Town, South Africa. Cape Town inosvika. Cape Town inosvika. Zvinosvika. Anyway, tinotogadzira zvichitosvika. Cape Town, Joburg, kwana Durban uko. Handaidriva matraki kuSouth Africa ka. Ndinawo maconnections nepa zvinokwanisa kusvikira. So, rega tizoigarira pasi tichaitira live yatinenge tinatoronga. Togara pasi tese tiri vazukuru. Toita project yachona ka. Zviri transparent. Mari yachona ichiwanikwa. Ichitodarika ichitobva yaenda. Ini nesingatoide kuno. Ndine tumwe tumasenzi mbichana twandiri kushanda ndotwane ndichiwana. Anditi. But yema t-shirts inoda kuti ibve yangodarika ichienda kune vanhu vatinenge tataurirana. Yeah. Muri sekuru muri number 1. Ndezvi zvinoita sekuru. Aiwa aizotozviite. Ndira maronga number 1. I number 1 haizi pressure. Atingamboite channel. Atingamboitewo channel inenge isina mari. Inenge isina logo azvigoni. Channel inofanirwa kuita zvinhu zvine musoro. Tofanira kuti tikaiunganidza kuti mari twedu tobetsera hama dzedu dzine dzisina. Same muri kureva tichisangana zvarini pachannel tichironga zvinhu. Izvi totozvironga mai manje muzukuru. Tinotofunga kuti titozvironga this weekend yakazara ine zvinhu zvakawanda zvoda kuitwa, but next weekend togona kuzviita. Aiwa, it's a good idea sekuru ibaba. Ndine magona ibaba. Tose tinokuombera emaoko. Atozviita tese, handimbozviite ndega, tinoombererana maoko, ini ndichikuombereraiwo futi maoko. As a team. Yeah. Uyu manje uri kuona uyu apinda manje muzukuru. Uyu mukwasha uyu. Chaiye kwete kunyepa. Mukwasha uyu. Mkwasha wenyere sekuru. Kwete wekunyepa. Kwasha wangu chaiye. Ngambouchira. Ngambopfugama kahamboro maoko. Ndozvandachitoda kuti utaure. Ndozvandachitoda kuti utaure izvo. Pfugama maoko. Right, your boy Beep. Your boy. Yes, welcome to this. Welcome to your show. Yeah, it's your show. Ndeya ayo ndomkwasha ka ombera. Anyway, ndingendiombere because ndikaombera kazva ndichada kuzoita kumberi ndendagara ndaombera kudhara. Saka Ayo. Chigara nemaoko ako. Chigara nemaoko ako. Gara nemaoko ako. Gara nemaoko ako. Ndaombera kudhara. Gara nemaoko ako. Tenda kumberi, I'm not responsible because ndagara ndauchira mhosva yangu kudhara. Gara nemaoko ako. Indatomaisa. Reverse. Welcome. Zirudi. Bo zvekuti muri sei? Ndiri bo wena. Muri bo. Taura tinzwe ndomkwasha. Thank you very much. Ini andangu yakawanda panapa ndoda kungoti kuna vanhu vese vari kuona ka after this show just check pane video richapostwa nauncle birthday present yavo ndo zvanoda kungoudza vanhu hope vese vari bo just after this show ichingopera ibva manoona pachannel yauncle iyoyi pane birthday present ravo. Serious? Serious. Guys. Handinataura kuti ndaombera mudhara handi muri witness kandaombera kare chero chisazoitika ndipo. Aiwa inini masurprise ka. Inini masurprise handimadi. Inini masurprise hai. Very sorry. Inini vanondiziva masurprise manje. Chinzwa ka.
chachitika inzwa wakamkwasha kumbira kavanhu kuti kana pane vasati vasubscribe katangosarwa ne20 subscriptions kuti tiche 8000 imwe birthday present yarida upa sekuru ndeye 8000 subscribers saka tangosarwa enge mbori 30 but zvinosvika tangoda 20 chete 20 vanhu vasina basa rese saka chingoudzai hama neshamwari dzamunadzo right now kuti paringoda subscription ye8k chete birthday raangu rinenge rafa at least he has something to remember after that ayo musi webirthday rangu ndakaisa 8000 originally havo vaiplana zve5000 ini ndikavaudza kuti profita unge java saka udzai vanhu handiti kumaaite sei vasubscribe ndarawanakirwa vasati vasubscribe please amenoti tanga tichimboti 30 apa takuti 20 handisi kumboona kana masubscriber shamwari handisi kumboona kana masubscriber maybe vari panapa vese vakasubscribe but toda kungoti vaudze hama dzavo handiti vamunogara navo vasikano basa vese vaive tikuvada nhasi panapa kuti vangoita sei vangosubscribe even asikazoti youtube chii chingomudownloadirai application ongosubscribe ovhadelita zvake account no problem tingoda 20 chete 20 please Vazukuru please guys mukwasha newe mukwasha na Trevor mzukuru wangu Trevor itai so ngatibhege apa ndoda kumbobhega please I beg you to subscribe anenge asubscribe izvozvi chingonyora pasi ndine present yako asubscribe izvozvi ngaanyore asubscribe ngaanyore pasi kuti zvoni subscribe ndine present yako uyu anonzi Bliss uyu ari ku KZN ganimbocheka ndasubscribe here ndimboona zvichii chiri kuitika alright mamusina subscribe muri palive kudai so mubvunze chitombomubvunzawo mukwashi akasubscribe karo aiwa ndakatopedza nazvo kweni indakapedza ndizvo ndakatopedza ndakatosubscribe ndikapedza saka antane 798 amangani your boy tani mangani 70 mirai ndicheke ima hamusi kuita tioneko imwe the other gadget aina yandiri kushandisa ndo ine studio alright mirai tione apane ranoda kungotiti hello mwari pane munhu ada kutisara masubscriber mirai ndichitarisa hello mwari pane munhu ada kutisara ndiani Nora aiwa Nora mzukuru wangu Nora thank you very much Nora Drubeka thank you very much God bless you so much nekusubscribe anditi thank you very much Nora thank you very much God bless you mzukuru wangu dai ndandine nhamba dzako ndachida kutokufonera kana kuti ndiise link anenge asubscribe kandaisa link ndoda kukutendai vazukuru wangu Nora kana uchikwanisa kapinda mustudio
Ndaisa link. Kana uchikwanisa kupinda muzukuru wangu, please come. Please come. Please come to the studio. Hey, nasi vazukuru vauya. Thanks very much nekusupporta chokwadi. Itai, thank you very much muzukuru wangu nekundiwisha birthday. Thank you. Oli, thank you so much. And 798. Muchiri kundinzwa here uncle? Tiri kukunzwa. Vanhu havasubscribe apa. Tiri pa 81. Kuda 19 vanhu izvezvi 19. Guys, vazukuru ndokumbura kuti tingowana 19 masubs, 19 chete. Kana takamboita 7,000 subscription, 7,900 zvakadaro. Aiwa 19 chete hamungambotadzi vazukuru. Only 19 subs. Tibve tatoita zicelebration rachona. Kunge zvawambotaura zvazva ibvai madaedza mwacho mukomana nebeti asubscribe panapa. Welcome to the show muzukuru wangu MKC. Hello. Zviri kudii? Tunzikere. Tiri kukunzwa. Birthday. Thank you very much. Thank you so much. Saka sabuya vamusara vatombodzwa kana 200 sekuru. Izvozvo ndotokuziva kuti iwe uri shasha. Wanzwa here muzukuru wangu mukuru? Matini sekuru. Ndati ndotoziva kuti iwe uri shasha ende unoziva chimwe chinhu chandofarira panapa muzukuru wangu. Yes. Chimwe chinhu chandofarira panapa ndechekuti vazukuru vangu vazhinji vari panapa. Do you know kuti vakawanda vachona vanhurume? Saka musinyazoshanda basa zvakanaka kuita kuti tiite vazukuru vese inzwa kamuzukuru, ukaona munhurume asubscriber, ukaona munhurume akuona mavideos hapane pashandwa. Ndo zvega zvinozondipa kuti ndibhilieve kuti handashanda. Because vanhurume havabhilieve zvisina basa. So panapa pari kutoshandwa chaizvo. Pastor. Keep it up. Pastor M. Mzukuru wangu. Pastor M. Mufundisi. Vamufundisa vatokunzwi kwasho kuri. Asundinzwa. Right. Mufundisa hamutokunzwi mufundisi. Right. Mfundisi. Right. Blessing chimbondudza muzukuru wangu. Bless. Chimbondudza. Bvunza chero mubvunzo wauri kuda kubvunza. Chero wekurotomoka. Chero wekurotomoka. Chero usingaite. Hatisi kukunzwa. Muri kumunzwa here Bliss? Hatisi kukunzwa. Undinzwa? Yeah, wakunzwika manje. Makundinzwa? Bo. Yes. Exactly number 1 jai. Ndakandi munongoziva kuti chimuzukuru chenyu chinongoda kungopemberera pamune muchipemberere kule. Handoziva singaiti. Ndongoziva. Munongoziva kuti ndakajegera kule. Ani maziva ndongoti aiwa. Pressure kumberi. Happy birthday mudara wangu. Happy birthday. Thank you very much. Thank you very much. Ndanonoka hangu kupinda ndandisipo but kumberi handiregedzi. Dena ndisina kutopinda panapa. Kana kubox ndaitouya.
Aiwa, iyo ndotoziva. Chero uyo apinda pana box unongouya ndoiziva. Otherwise muri sekukule. Ndiri right zvangu. Inzwaika pane musikana anonzi Nakiso. Muzukuru wangu anditi. Ari kubvunza kuti ndiani ane smile uyo, ane smile inenge yangu. Rovai masmile tone wazukuru. Rovai timbomaona pane chibhebhi. Musikana akanaka zvisingaitei. Muzukuru wangu. Yes, Ndeupi ndari kunzi ane smile unge yangu. Right. Iwo Nakisoka chindiudza kuti ndeupi wauri kureva iwo muzukuru wangu. Smile. Because vazukuru nasekuru ka takangozvarwa takadaro. Ndeupi wauri kureva because masmile acho. Ewe. Ezviguna zvonemukoka. Right. Hana Nelia chekutanga ndokumbura kuti kana kwasati wasubscribe ka please subscribe muzukuru wangu anditi. Vane birthday nhasi ndisekuru nemuzukuru. Sekuru ndini, mzukuru wangu handi President Emerson Dambudzo Mnangagwa. Ndini, I'm the only Zimbabwean uncle. Ndini president, ma politician, mafundisi, ma celebrity, vazukuru vangu mese, nasi birthday rangu, na president weZimbabwe. Anonzi iye E.D. Mnangagwa. Vese vanokwanisa kundisvikirawo kuna E.D. Mnangagwa muzukuru wangu. Mutani nasekuru ndakamirira president yekuti wakazvarirwei semudhei nasekuru. Ndiri kuida. Utano wangu kuti yawo. Ndiri kuida. Nakiso, thanks very much muzukuru wangu. Ndeupo uri kureva kuti ane smaira. Right. Pastor, muri sei pastor? Mufundisi. Mufundisi mutambo. Ameno zvizviri kuitika mufundisi vada kundiropafadza neprayer manje. Pangashayikwa anondinamatira wakomana. Thanks very much Nelly. Thank you very much. Thank you so much Nelly muzukuru wangu. Kule mungashaya anonamata sitakazara panapa nekule. Indawa kule. Right. Uyu akafanana newo uyu anonzi Bliss. Ndi Bliss uyu. Ndi Bliss. Ayo, pamwe handisiri akudze kuti ndini ndiani. Ayo. Pamwe arutaura. Ini ndomuziva. Aiwa inzwaka. Nakiso wacho ndomuziva personally. Ndomuziva in person. Ndi Bliss. Ndambopinda kamustudio timbomuona. Amen, ari kuzvinzwira. Right, hanzi Slim Shami soka. Hanzi Slim Shami. Hanzi sekuru happy birthday. Itai vice president zvityisi. Asi hausi kunyepa ipapo. Hausi kunyepa. Since general vave minister wehealth. Inino ndikanobva ndanoita vice president. Aiwa, zvinogona kubuda. Atauda kuchema ese kuti tichiri kukudai munodyiwa negarwo. Akana. Vazukuru vangu wai. Vazukuru vangu. And I'm so glad and I'm so happy kuti zoni ndinoshare birthday nemutungamiriri weLizwe. Umungameli weLizwe. Right. Ndaisalingi weLizwe. Ameno chichiri kuitika. Chimbodzimai mic enyu toni wazvo. Chimbodzimai microphone. Right, ndaisa link. Vamwe vada kupinda mustudio. Vasati vasubscriber. Tiri kungovavarira 19 subscriptions kuti tipinde mu 8,000. Wakwenda madzima. All right, thank you very much. Right, pane video raiswa zukuruka. Muchingopedza panapa. Pane video raiswa na vazukuru vangu. Muchingobva panapa go and check video raiswa and then
Hanzi the best. Inini surprise dzakadai ka. Ndakutorwa nehana. Yo boy. Maisei pa channel iyi. Yo boy. Maisei pa channel. Right. Muzukuru wangu vari mbuya tawa. Right. Kule. Mbuya tawa. Muri sei sekuru. Ndiri right muzukuru wangu zviri kudii. Ndiri right. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, sekuru. Happy birthday to you. You are the best. You are the best. Hooray! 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 You are the best. You are the best. Hooray! Pamberi na sekuru. Pamberi navo. Ayo, pamberi na sekuru. Nemzukuru wavo idi. Ayo, apa pamberi nawe. Pamberi nesu. Ayo, apa zara nasi pamberi nesu. Amen. Ini pamberi nemi vanhu tuimi. Ayo, tinogamuchira. Thank you very much. Umwe wangu I just hope kuti pavanhu vari kuona ihope kuti umwe wangu idika ari kuonawo achiona zvatiri kuitirwawo nemhuri yeZimbabwe. Aiwa tomboenda kulive yake anga ari palive tatokanda futi chibhiregedhiya ikoko. Oh, aiwa. Saka I hope kuti achingopedza live ka achauya kuzoona futi panapa muzukuru wangu. Aiwa saka ndasenda message kakuti itai vice president wake because toda kungocelebrate one day. Oh. Hazvizombonetse muzukuru wangu. Hazvizombonetse. Ndinda ngoitai vice president wake. Ndokugona. Munhu wese ngati sekuru muoffice. Sekuru muoffice. Sekuru muoffice tongo celebrate one cake mogurirana moshayana tatopedza nemi. Vakuru vari kuzvizwa. Ndiri kutaurawo mashoko awa direct to the president of the Republic of Zimbabwe. Ndiapointewo please. Ndiapointewo to be the vice president. Please. Please. Mhuri yeZimbabwe iri kuchema-chema. Sekuru saluti iriko mazuva ano kana pane chamunenge maudzwa chakanaka munoti I receive zvotoita. I receive. Yes. Manje pakaita anenge achida kunditsa mbuya tawa pakangoita anenge achida matiti ndanzwa kuti ndandi modyiswa ice cream kuna zvakadaro moenda nekafriji kenyu mozvidyisa. Aiwa kana dzongori nyaya dzimwe dzacho dzongori nyaya dzemasocial media kwainasa sekuru ndokwana papi zvangu insa sekuru handidzikwani nyaya edzo dzedzika because inini ndiri sekuru wevanhu vese. Ndini slim kasekuru ipapa zvangu. Serious? Apa ndiri kutoshamisika kutoti ko slim muzukuru wangu. Ende unozwa ndinodada newe muzukuru because ndakapedzera kuverenga mamessages macomments ako pavidhio rechi100 ndikabva ndangopedzera ndarega kuverenga kuti une mangani. Guys, let's celebrate mbuya vatawa. Mbuya tawa ndakaverenga 100 macomments apo. Sekuru ndiri support mukuru zvokuti ndanzwa nyaya yema-t-shirt musandikanga. Azviite live yachona tiri kutoita next week but one. But program yema-t-shirt handimainzwi here muzukuru. Aiwa ndanonoka zvangu kupinda ndichadzokera mumashure. Alright, nyaya iripo pama-t-shirts ka ndiri kufunga kuti tine hama dzedu ka especially nherera dzisina vamwe vanotorara murodhi vamwe vasina chepekutangira nekuoma kwakaita zvinhu ko tikaunganidza kamari tikaita ma-t-shirts toprinta ma-t-shirts nyange tikawana $10 towanawo 1 watinongoropafadzawo nekungotengerawo chingwa. Tongoitawo 1 watinongoropafadzawo nekungotengerawo matenesi.
ndodzaingwawo pfungwa dzangu. Pfungwa idzodzo ndakatombodzitaura hangu but ndotoshaya kutoti toreza sei mari. Oh, abva buda slim. Thanks very much for coming to the show, muzukuru wako. Thank you so much. Alright, hanzi video yatovapo. So, Bless, mashoko ako ekupedzisira tivhare Hedu show. Yes, uri kuti kudii? munovhara chiko ndinonyatsonzwa nawo matisheti muri kutoita sei? Alright, pamatisheti ameno try kumbobvisa mahands free yako, bvisa manhingi ako, bvisa chimbobvisa wa meno sound yako idzi. Chii chiri kuitika negadget yako iri kuita? Gadget yako iri kuita kuzhezhe konzi kuzhezhechi. Saka inini ndiri kupinda muofisi, ndiri kupinda pauvice president wevanhu, so ndo yatova title yangu iyoyo, VP, Uncle Send VP. Right. Uncle Send VP, chinenge chiri chirungu. Right, nyaya yema-t-shirts yakamira kudai. Ndakambotaura hangu mumashure patakaita 2000 subscribers ndikati. Mukadzokera mukanoona pataiCelebrate 2000 subscribers. Ndakambotaura ndikati toda kushungudza hangu pachannel panapa ndedzekuti tinge tiri tinobatsirana nevamwe hama dzedu dzisina, especially nherera ndo dziri pamwoyo pangu. So I'm thinking kuti tikaita kaproject kedu handiti kema-t-shirt, tikaita kaproject kedu kema-t-shirt nemakepi, and then this project mari yachona inenge yakangonangana nekubetsera, not kuchengeta research, because kuchengeta kakurova kuti kunatsochengeta from pakutanga kusvika pekupedzisira, but yekubetserana nenherera kutanga. Vana vasinawo vabereki tovarangarira, tobetserana nawo. Ndo dzanga dziri pfungwa dzangu. So ndiri kufunga kuti tikawandirwa nyasha naMwari, tikawana zvimari, toprintisa ma-t-shirt. Chero kwauri muzukuru t-shirt yako kungoiorder and then t-shirt yako yotouya. Amenoti zvakamira sei? Ipapo zvomataura zviri right. Bozi hangu idzodzo pfungwa dzonda handinadzo, but unoona kuti unenge usina pekutangira. Saka at least mataura kudai sekuru tina chingatimise, bozi isusu at least tiri kuwana handiti kune mumwe ari kushaya kunzoko. Mumwe haana kana kahembe ekupfeka, inozova nechando kakuri kutonhora kuri kudididi. Bless, ameno kakuzhezherera wakaikonekta pamagetsi, hauna kukonekta pamagetsi? Pamagetsi iri kuzhezherera kakuzhezhera? Ndabvisa. Alright. Yeah, right. Yeah, zvine zvakuita. Nanchiti ninika pfungwa dzamataura kule dziri right. Budzi anoona kuti isusu tiri kuwana vamwe havasi kuwana, saka at least tikaona munoona kuti pane mumwe munhu anenge akangomirirawo, mumwe ari kutoshaya chekudya usiku uno. Saka tikangoitawo tikatiwo mudanha then tongoti chii moza tikatangawo kana tikaona kuti zvinhu zvedu hazvinonyatsa kuzvibalanza, tinongotangawo nenhamba imwe munoona kuti even tikatanga ne5 tatotanga anoona papoka hatisi kugumira pa5 kanaka uchaonawo achapinda achati sekuru ndauyawo nedonation yangu iyi ndoda kungowedzerawo pane madhiri amuri kuita, takutopindawo maybe pa10, after pa10 maybe takutopindawo mu20 takutopindawo kunana 30 40 50 amaona. Saka izvo zvamuri kutaura kuleka kana pana hangu anga asina kuti aridawo kusapota. Alright. Hey, amen uzhezherera kuri kubva pasi. But I think vanhu vese vazvinzwa. Trevor Light, thank you very much for coming.
Trevor Light, thank you very much for coming. Bounce back. Bless you, mute. It's about mute. Bless you, mute. It's about mute. Yeah. Right. Trevor Light. All right. Trevor Light. Sekuru. All right. Yako iri kubonza be. Vazukuru ndiani yako iri kubonza be. Vazukuru ndiani iri ku. Hapana akakwidza volume. Kana pane volume yakakwira. Like something on a TV or something. Trevor. Yeah, I think it's my laptop, man. Let me switch it off. Trevor. Yes. One laptop aside achimboedzima. Ndaidzima. All right. All right. Yeah. Oh. All right. Nyaya iri panapo wainzwa muzukuru unotiwo kudini. Sekuru nandichimbomhanyidzana nepoto yangu yatsva paya saka mungataura futi kechizungu ndikambonyatso kunzwa chii kuitika. Alright, atitoda kutoda kutsvaga mari ka handisi kuti ndiri kukumbira zvangu. Ndiri kuda kutsvaga mari yekuti tinge tichinobatsirana nenherera, especially nherera. So ndanga ndichifunga kuti tikatanga kutengesa matishet akanzi Saint TV ane logo reSaint TV. Then pane pakadi. Maprofits anenge achibvepapo tinenge tichizopa kuvana vanoda kuti vabatsire. Iye sekuru nyaya iyi 100% correct. All right. Ndonyaya chatsvara yakanaka ndo zvinopa kuti nezita renyu rinobva rakura sekuru. Ayo, ndati ndibve ndakugadzirisa, handisi kuda kukudza zita. Kana zita rangu richikura, ndoda kuti each and every one wepana. Malume, tiri panapa tiri as a team, sekuru. Yes. Saka zita renu. Zita redu. Yes. Rinobva rakura. Good statement. Yeah. Tinogona kuti vaineti. Mazviwizira. Alright. Ya ndapabata. Alright. Saka inzwaika vazukuru. Maminutes edu akwana kara nditi. Thanks very much for coming to the studio. Pane video yaitwa panapa ka. Ngatiende tinodi. Ndiri kumbira mumute maningi. Mute gadgets. Mute gadgets mess. Pane zviviti. Alright. Saka ndamuona anga achikonzeresa apa bo. Abva abuda. Right. Nyaya iripo kavazukuru. Tine zvakawanda zvatinoda kuti tiite. Tikure tese and this is not my channel. Indane channel yangu. Channel yangu inonzi Beats and Uncle Saint. Beats and Uncle Saint reactions. Muchibva panapa ende munoona futi ikoko. Kune mavideos ndofunga 3 kana 4 ariko. Go and watch my videos and subscribe. Wosiyawo comment anditi. That is my channel. Iyo ndeyangu. Anditi ndeyangu nemukwasha wangu yoboyu. So go and but panapa this is our family channel. So kana unga usati wasubscribe futi kaibva wasubscribe. Amenoti masubscribers amangani. Handisi kukwanisa kuona. But kana unga usati wasubscribe subscribe. Anditi pane video raiswa panapa, go and watch that video. Vision yedu ka inonzi yatine chiti Saint TV, Saint Family Vision. Chaitaura nemusi we'll be launching it on next weekend, and this weekend, next weekend ndopa tichange chikudza vision kuti tikubva kupi tichienda kupi. Anditi hatingangofambe tisina vision. Anditi so tichange tichitaura kuti vision yedu tikubva kupi tichienda kupi nezvatiri kutarisirawo kuachiva. Anditi so
ngatiuye ku-live streaming ye-this weekend, next week. This weekend ikadarika kune program dzimwe dziriko. Next weekend yachona ndopatine tichiita izvozvo. So uyai tinge tiri tinotaurana. Thank you very much for coming to the show. Thank you very much to all those who wish Aoshi birthday, my birthday wishes. Thank you very much. God bless you so much. Thank you so much. Nora, thank you very much. Nora Dube. Right, mashoko ako ekupedzisira Bliss kwe 2 minutes. Saka ndinadzo mananguwa. Pakaipa. Chirungu kule. Munozongondibatisa. Munozongoya kuseri. Bondudzo kana muchida kuti tinyatsozotaura program yacho toifambisa sei, but zvinhu zvese correct. Ndiri kusapota 100% ipapo. All right, that. Thank you very much for support. Thanks very much also for coming to the studio. Vazukuru vangu vese mapinda mustudio nhasi mandishwirawo birthday rakanaka. Ndichida kungotenda mai vakandizvara muyeradziva handiti. Ndinongovatendawo nekundizvara. I'm so excited. Nhasi ndinovafonera. Normally what I do pama birthdays angu ese ndinofonera mai. Ndo munhu wandoda kutaura naye zvisingaiti. So ndinovafonera ndobva ndataura navo. Kana nhasi ndandichazviita hangu ndotaura navo ndovatenda. Manzwa Zukuru zvamunomu ndakutokudzidzisai. Kana une kapresent kako ka on your birthday zama kunge uri unoitira mubereki wako something. So nhasi handina kuvafonera. Ivo ndo vandifonera. Nhasi handina kuvafonera. Ivo ndo vazondifonera. Mamu, ndichekerei wako. Ivo ndo vazondifonera. Ivo ndo vazondifonera vakandiimbirawo birthday ka birthday song, happy birthday nevanasikana, and I'm so excited. So ngatirangarire vabereki vedu vakatizvara vazukuru handiti, nekuti kuti unge uripo ndimai ndibaba vakakuzvara. Thank you very much for coming to the show. Pane video raisiwa chibva panapa ndetinoona video. Kana unga usati wasubscribe, subscribe. Thank you very much for 8,000 subscribers. Thank you very much. God bless you so much. Mangwana cheta ka video kachona ke 8,000 subscribers celebration. Let's watch that video. Katinge uti tino celebrate tese. Bless, thank you very much. Vazukuru, ndinokutenda ine support kusigira kwa munoita. Pashow pano ndichiti na Uncle Saint much love. Handiti tinoti Ebenezer ndipo patasvitswa naMwari. Bless baba enda kubudisa mustudio tichipedza. Right. Tinoti Ebenezer handiti Zapania ndaizotsamwa zvisingaite ndandichatoya kuinbox nhasi. Handiti ndandichauya kuinbox. Right. Mbuyatawaka muzukuru wangu. Ma t-shirts, let's discuss about t-shirts. Ndikuda input yemunhu wese on this weekend yatubata. The following yachona we'll be discussing issue yema t-shirts handiti nema cap. Handiti we will be discussing issue yoyo, and the main reason why we are doing this is toda kuti tinge tichibetserana nevana vasina vabereki handiti. Right. Uyu anonzi Roxinu is the artist vavo. Thanks very much shamwari yangu. Thank you very much. Thanks very much nekusupporta. Takabva tese kumanapkin na Roxinu. Thanks very much nesupport. Baba vanoimba zvavo. Baba vane chipo chekuimba. Mukada kunzwa music yababa ivavaka mukatsvaga anonzi Roxin zita ravo ndirori paYouTube muchavaona. Thanks very much. So tinoti pazvara nhasi. Thank you very much. Thanks very much vazukuru. Na Uncle Saint Steve ndichiti much mazirudo, much love. Much mazirudo, much love.